Senator Sengezo Tshabangu neZuro vakaratidza kusafara nemafambisiro ari kuitwa mugwagwa weBulawayo Ngaine hurumende, vachiti nedanho riripo zvinotora makore 60 kuti mugwagwa uyu upere. Aiwa, sabina mashoko atagwa naSenator Sengezo Tshabangu, munongomuziva Tshabangu uya wadzoka zvekare. Aiwa, ndo pano kuti bva subscribe like utina on the bell icon, nekuti vanhu voti aiwa Sengezo Tshabangu anenge ava kuopoza Mnangagwa kabisira. Aminoti ava kuti chii? Tipinda panapa zvinonzi vati mugwagwa we158 km uyo wakatanga muna 1993 waifanira kupera mumakore 6, asi mugwagwa uyu hausati wapera makore anodarika 30. Hurumende yakanga yangovaka makiromita 50 kubva muna 1999 uchireva kuti vaivaka 1.6 km pagore. Nekufamba uko vakati zvatora makore 60 kuti mugwagwa uyu upere. Ndo mashoko ayatogwa pana Sengezo Tshabangu achiti aiwa nepesi rufambwa negovernment ye 1.6 km per year, aiwa zvichatora nguva yakareba kuti mugwagwa uyu ukomplitike. Aiwa vamene kuti ichokwadi, nokuti vaSengezo Tshabangu tichiona nezviri paground, yes ndizvo zviri kuitika. Saka vaSengezo Tshabangu apa ndo vanhu pari kuti tatanga kuonawo vaSengezo Tshabangu achitaura mashoko ane musoro, achitaura zvinhu zvinoratidza kuti zvine development mukati. Asi Sengezo Tshabangu munomuziva, vamwe vati aiwa pamwe kuopoza vanhu vemuZANU-PF zvikabisira aonekwe sekuti aiwa mukomana ari kurwa development, but pasina. Semichipotudzai mafungiro enyu, muri kudii pamusoro peinitiative kana suggestion yarohwa naSengezo Tshabangu achiti aiwa Bulawayo Ngaine road hapana zviri kuitiwa? Pinai mucomment section medu tidze mafungiro enyu. Aiwa musakanowa subscribe, like chinotina on the bell icon.